neshamwari dzedu titambiraiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva tidzake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tosa yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ekwenezilo namabasa musakubananizwa newotokotadzira tadzidza mabasa ekwenezilo namabasa musakubananizwa newotokotadzira. Right. Tinokutendai Madam Officer in Charge. Tati tikuzivisei chirongwa chatinacho panapa. Ava veZibit News TV takamboya navo last year. Vakauya pano vachita marecordings. Vamwe vasungwa vachitaurawo zvavanosangana nazvo experience yavo. Saka pane mumwe akazowanirwa nyasha. Akakwanisawo kuwana munhu anomubatsira kubudikidza nezvatini chingoita tiri panapa vanhu vachitaura zvazviya. Pane munhu akamubatsira ari kuUK. Akangoonawo video rake zvanzaiwa munhu toda kumubatsira ngatimuombererewo maoko handiti. Saka panguva ino ndokumbirawo munditenderewo Officer in Charge tinzwewo mashoko avo maviri kana matatu. Maswera sei? Right. Inini ndinoda kungotenda nezvatakaitirwa pana Tatenda akakwanisa kupiwawo matuzi ake kuzoti aramba achiwedzera zvecarpentry zvake. Saka tinoda kuti timutende wakamurangarirawo mushure mekunge ataura nyaya yake akanzwa tsitsi. Saka nesuwo takasunungukawo kuti tizogonawo kutaura nyaya dzedu zvemachokwadi zvakatiwira kuti tizonge tiri mukati menzvimbo inoyi. Ndizvoka? Saka tinofanirwa kuti titaure chokwadi chezvatakasangana nazvo kuti vanonzwa kunze uko kana ivo ava vari kuuya vachizobudisawo nyaya dziri kuitika muno muri mukati meusungwa vazonzwawo vachiteerera semabatsirirwo akatozoitwa Tatenda uyu akatokwanisa kupiwa zvinhu zvake. Saka tinoda kuvatenda vakatiitirawo zvakanaka kuti Tatenda azogonawo kuita carpentry yake zvaari kutoshandisa ari mukati muno ari muusungwa. Nepaachazobuda achabuda ainazvo zvinhu zvake akutozonoitawo basa rekuti anozogonawo kuzvimiririra achiitawo mabasa ake ari panze apo. Saka ndinoda kuti tese titende kuti vakatiitira zvakanaka. Nyangwe newewo uchasarudzwawo rimwe zuva kuti uzobatsirikawo saizvozvi. Saka ngatiombere tese tichiridza mhuru nemuridzo tichikatitototitenda. Tinokutendai Madam OIC. Saka iko zvino rega tinzwe namukoma Robert kuti zvii zvavari kuda kumbotipawo zviri zvitatu maringe nenyaya iyi. Maita basa sekuru. Aiwa ndira kukutendai. Chekutanga ndira kutenda vakuru vepajeri pano kubudikidza zvakare nehurumende yeZimbabwe iyo yakatitendera kuti tipinde mumajeri tichiita hurukuro nevasungwa vachitaura magariro nemararamiro avari kuita zvavari kudzidzawo vari mukati mejeri uyewo zvakare nezvishumiro zvavo kana vachinge vabuda. Nekudaro takazouyawo kuno kuChipinge prison. Tasvika kuno takasangana namukoma Tatenda. Mukoma Tatenda ndokutaura nyaya yavo kubudikidza nedambudziko ravakasangana naro nemhuri yavo kuChimanimani ndizvo nditi nekuda kwecyclone. Nekudaro zvakare vasangana nedambudziko recyclone vakazopindawo pakupara mhosva. Vapara mhosva vakatongwa vakauya kuno ndokuzochemawo kwatiri vachitaura nyaya yavo. Nekudaro muZimbabwean ari kuUK
akaonawo program iyoyi akati aiwa inini ndoda kubatsira mukoma tatenda nezvinhu zvavakataura nekuti takavabvunza kuti muri kudei kuti basa renyu riendere mberi vanoita zvekuveza ndokutaura zvavakataura muneye ndokundibata andibata ndakabva ndabata vakuru vekupublic relations vekuprovince ndokuvapa nhamba ndokutaurirana ini chandakazongoitawo ndekuchingobatsira nekutsvaga maquotations tatsvaga maquotations mari ndokutumirwa kuprovince yatumirwa kuprovince zvinhu ndokutengwa saka ndikaendinzoona tatenda kuti ambozviona zvinhu zvacho zvaakataura ndo zviripo here pane zvimwe here zvisati zvavapo tatenda pasuri yako kai ndinotenda zvikuru kune maofficers anondichengeta mukati meino nzvimbo ndichiti pane zvese zvandakataura maringe nekupara kwandakaita mhosva zvinhu zvangu zvese zvakafamba zvakanaka endi zvakasvika zvakanaka zvinhu zviripo zvichisanganisira nematruzi angu andiri kugamuchira muzuva ranhasi aripo mukati menzvimbo ino ndichiti kune imi maofficers ese ari kundichengetedza nevari kundichengeta kusanganisira naofficer in charge zvinhu zvangu zvakafamba zvakanaka nevakanditengerawo matruzi ndichitenda kwavari pane zvimwe tatenda zvauri kukumbira zvakatoza kuti zvinhu zvese zvinogona kusauya panguva imwe chete ndinoziva kuti wasarwa nemwedzi mishoma ndofunga 4 months kana kuti 3 kuti ubude mujeri pane zvimwe here zvaungati ubatsirwewo nemhuri yezimbabwe kana uchinge wabuda chandongokumbira kubatsirwa nacho kana ndichibuda panze kuti ndiwane pekugara ndisabira vanhu zvinhu zvavo ndikwanise kushanda basa rangu mune zvakanaka imba ndo yakaparara yakatorwa necyclone saka ndiri kukumbirawo pekutangira kune vanokwanisa kundibatsira muzimbabwe vanokwanisawo kundibatsira izvi ndo zvinhu zvandiri kunyanya kuchemera kuti ndirege kufa ndishandewo basa rangu mune zvakanaka tenda zvangu ngatibatsirewo kutenda handiti tinotenda saka rega tinzwe kuna tatenda sezvo riri zuva rake nhasi kuti ndikati kambokanga kumbirawo kuti aridzirwe nezepieces band mafanzi achimbatsirawo kutamba achimbatsirawo kufara tatenda kuda semwiri mukambondiridzira jabweza ndombofara pamwe chete nemafanzi angu tichicelebrata pane zvaitika ndinofara zvikuru tinotendai tokumbirawo kambo band tinotendai Paro iruguya. Saka todichi. Ipapa ndizo. Takuya kumba kuzopoa mu mangari. Akuskura kwangu ine ndimwari. Thank God matipa paro. Chasala tosipikira tabakumba. Thank God mwana kuya kuzodona. Takuya kumba paro. NCA. Wauya nei. Neshima put. KP mino puza zenu zinaba. Teki muno uyari. Oh dino uyamdiwa wangu usacha. I know karaweka auchada. Uwa rebeso zondo ziziva. Dangoti
Ondinouya ndiwa wangu uzacha ainonga wega auchada uwayarebezo zondoziziva zalichirega kumbuditsa misodzi nzvimbo yandiri bebi yaizoni nyika yeduona yaita plani presidenti vedu vatigadzira paro missing again varisei vana utina teti ndakuya kumba nditoisaudza ndavaende kusku zvimwete zvese ndinouya ndichigavha ndagotirini ondinouya ndiwa wangu uzacha ainongala wega my selector toy sound to the maximum. Munhu akakufonera akati uri kupiwa ukati ndiri kuenda kuchipingi anobva ati uri kuenda kunete asi uri kuenda kunoromba. Munhu akakubvunza kuti uri kupi ukati ndiri kuchipingi anzi iwe asi waenda kunoona sekuru. Inyaya dzinenge dzichingotaurika maererano nemararamiro atinoita. Asi nhasi tiri kuno kuchipinge Chipinge prison uko kwatati aiwa regai tino spend a day tichitandara nevasungwa tichinzwawo upenyu hwavo vari kunze vari mukati uye zvakare neshuviro yavo kuti kana ndichinge ndabuda mukati mezusungwa ndiri kuda kuzoita sei. Zita ndinonzi Robert Tafumane. This is the program Turning Point, Prison to Progress. Chirongwa chinoona kuti vasungwa kana vachinge vari mukati ndezvipi zvavari kuita yatinotiyo rehabilitation kuti vazobuda vave munhu anogadzirika mukati meupenyu hwavo. Nhasi ndiri kunoku ndati aiwa regai titandare namukoma Tatenda vati vanobva kuChimanimani tinzwe kuti chii chazoita kuti vasvike munzvimbo yakaita sayo. Mukoma Tatenda makadi zvenyu? Makasimbere baba. Kuri sei kuChimanimani? KuChimanimani kwakanaka. Muri anda chief ani kana muri kuChimanimani? Chikukwa. Chief Chikukwa. Handiti ka no pari right. Kwanga kuri sei? Makasiya kuri sei kumusha? Kumusha takasiya kuri nani. Kuri nani? Handiti. Mukoma Tatenda ine haisi nzvimbo inongoti munhu anongouya. Haisi nzvimbo yekuti tingangouya totozvitarisira kuti zvingadai zvakaitika. Handiti. Saka chakakupushai nhasi kuti tizotaura tiri muno muprison. Imhaka yei? Takazoita muoko murefu takazokotorawo matimba iwawa tichinge tichiitawo kuti tinge tine plan yekugadzirawo macheya tichinge tichikwanisa kutengesawo tiwane mari. Saka munhu andakatorera wacho haana kunga achizvifarira pane zvandakamuitirawo matorero andakamuitira. Makaitora sei rada kunzwa timba yakanga yakatogadzirwa yakachekwa pamba pemunhu maimbopota muchitora here zvakafamba sei baba? Pamba apa ndaitomboshandapo ndaishandapo saka pangori nekasomirika yakangoripo kaichekwa karipo saka ndakazongoti sezvo mwedzi wakunopera mari dziri kunesa kudini kubatika sezvo mea ndichingotora hangu iri timba indini ndiende nayo pamba. Makazvitambirisa pei? Ndakakumbirira moyo. Makakumbirira nechemoyo? Ndakakumbirira moyo ipapo ndatora timba ya then ndaenda nayo pamba ndakazongotanga kutocheka ndichitema nematemo svika ndagadzira chituru changu chatobudawo ndakutengesa. Maitengesa mari? $5 situru 1 ndakutowana mari ndakutokwanisa kutorarama ndichitoti ndikagadzira chandagadzira mudro mubhedha chichi ndichitorarama. Saka wakazongorwadziwa munhu yakuti munhu hazvingoperi zvakadaro ngamboenda kwazvinoitikira then obva atoti ini nyaya ndakuendesa kupolisi tobva tamboda kuti ngatitaurirane chichi. But angazviziva sekuti makabata timba yake? Kuzozviziva kuzobudikidza nekunge ndakutengesa zvinhu izvi ndokuzonzwa kuti zvinhu zviri kubva pamba pane nemukomana obva azoti aiwa maiti mutsvage mukomana obva andibata vatoenda neni kupolisi. But musati maenda kupolisi haana kutomboyera kuti timba ndiyangu? Kuuya wakamboya but ini ndakaramba ndakati haisi yako because ini panhu pandaishandira ndikati ndingakutorera zvinhu pandaishanda here. Saka iye haanawo panzwisisa achoti ndakuenda newe kumberi totaura tiri kupi novakuru nowana tete wenyika ndokwazongosvikawo kwatete wenyika wakutoitawo zvavo zvaanoita. Saka makasobatirwa muri pamba? Ndakatobatwa nditori pamba. Muchitoveza muchitogadzira? Ndichitoweza macheya iwawa nematables ndotobatwa nditori ipapo. Saka ndaisati ndakunyatsa hangu kuzvigona. Saka ndopandakabva ndazoya kunoku
ndotogara mukati umu. Muchita makapiwa mutongo wakati zvakaita sei? Ndakadzika ndine 3 years ndichizobvisirwa gore pano ndichosara ne2 years. Saka sofa ndotarisirwa kubuda wa 26 2026. Ati muchisvika jeri makasoroona sei? Nekuti semuna aishanda kuchimani kwachi patimba ndobva takazotengesa tondwai jeri tinongonzwa dziri nyaya. Mujeri handingadi kunyepa pamukoma. Jeri rinorwadza. Jeri rinorwadza. Uri panze uri nani pane munhu uri mukati. Kunzi zvawaita uri panze nezvawakuita uri mujeri zvakasiyana kwekure kure. Ende mararamiro atinenge tichiita tiri kunoku neepanze akatodini akasiyana. Zviwanikwa zvataiwana tiri panze tiri muno matikwanisa kuzviwana. Chedu kungoziva kuti ndamuka here ndageza muhope ndajaire sadza ndaenda here kubasa ranei ndichitoita. Pandakatoyawo panapa ndo pandakabva ndatoti ndatongwa kwatanga kutokontinua futi ndobva tatoona area ndo pakazongoti kana muchigona zvamunogona uyai apa tikudzidzisei kwatoenda ipopo kwatotanga kutokontinua futi necarpentry. Ndokuchizonyatsakupasa kwandakaita kuti ndauzivawo kukoma ichi ndautobatikawo. Funga mukatotarisa kana munotoona kana tepu yacho ndoitodi itoripo paground zviri kuitwa zvacho nevakomana kuti ndo basa redu ratiri kungokontinua naro. Asi chichemo chacho chikumbiriso kwatinenge chazongokumbirawo kune anenge achitinzwa kunyangwe kune hama dzedu dziri kure kana kuti neshamwari tinenge chingokumbirawo toolbox redu kuti ringe riripo kuti patinokwanisa kuti tazobuda tikwanisa kuti kubatsirika kuti tisasatora tiregere kamwe yake kutorera vanhu zvinhu zvavo. Kana sepabasa renyu mukatora mukati toolbox nini zvakawanda wanda. Sadaunza kuti zvamunonyatsoti izvi matools anofanira kunge ari mubox riri chini zvinokubatsirai pacarpentry? Pacarpentry apa zvinotibatsira mune plana, claw hammer, chisel ne-drill machine ne-tape measure nebhemba rinenge ririmo. Ndo zvinhu zvinenge zvakakosha pacarpentry. Nemablades acho ekuzongochinjanisawo kana rimwe rafu. Ndo zvinhu zvakatikoshera pacarpentry. Zvipikiri zvinozongotsvagwawo. Asi zvakanyanya kukosha ndizvo zvinenge zviri mutoolbox racho rekuti tikwanisa kushandisa even kana pakaitawo kagrinder zvimababy grinder zvidiki zviya zvokuti zvozotibatsira pakukwesha mascrews iwa. Ndo zvinhu zvinonyanya kutibatsirawo kuti tiregere kutorera vamwe vanhu zvinhu zvavo zvaakashanda. Ngatimeta tichiri muno mukati ndikuona muri kugadzira macoffee table aya. Timba yacho yamuri kugadzira nayo muri kuiona ku? Timba yacho ndiri kutsemura danda. Ndine danda randiri kutsemura. Saka ndotora danda remugamu riya ringori round pose. Ndotora demo ndotsemura danda riya roita mapiece. Ndotora bhemba riya ndati rinenge riri mutoolbox riya ndopapa naro kusvika raita flat zvandiri kuda. Ndotora kambezo ndonyatsakuwesa zvakanaka. Then ndotora so yangu ndocheka kumusoro kwacho piece yandiri kuda ndopima netape measure ndocheka piece rangu randiri kuda riya ndoribuditsa. Then ndotodura maburi angu mamortising join angu aya ndotojoinidza chinhu changu chaya ndotokilemba top yangu yaya ndotogadzira coffee table yangu nechair yacho. Then ndotopawo sekuru kuti ndo zvandagadzira izvi. Otondibatsirawo nesipo yekugezesa. Saka iyo yacho timba yamuri kugadzira iri kubva kupi? Magamu acho tinenge tichingotora matanda iwawo pahuni. Tichingotorawo matanda iwawo pahuni ipapo tichitongotsemura tichitongogadzira. Sekutaura kwauri kuita tatenda kuti ndozvamuri kungotora matanda ipapo totsemura. Wakadii kutanga uri panze kutotora matanda panze unobatimba yemuno? Ipapo manje tiri panze apo ndo patiri kuti tanga tisati tanyatsa kudzidza nezvazvo. Saka pandakazoya panapa ndo pandakazoona kuti kushanda kunodi kwakanaka kunobhadhara. Tiri panze ndanga ndisina shungu nazvo because ndaingoti mari ndongowana mabasa mandoshanda imomo. Saka izvi ndanga ndisitorina basa nazvo ndanga ndakangozvikanzurawo but shungu yanga iri yekuda kuti tizviite but takatadza kuzviita nenyaya yekuti
tatisina zvikwanisiro zvakakwana zvekuti tinge tichiita zvinhu. Ndiri kuti nini sekutsanangura kwaita kuti matanda aya mutoona ndoandototora ndotoacheka ndotodaiso ndoatema ndodaiso kuti uzokwanisa kugadzira tebho iri pamberi pedhi. Ndiri kuti uri panze motsvaka kuunza panapa ndeye kunoba timba yemunhu waitadza nei kunotsvagawo matanda ayo asiri emunhu waacheka sekutsanangura kwakuti wogadzira coffee table yako unoitengesa $5. Ipopapo ka tinoti pakapotseka because ameno kamwe yakangotibatawo kungoti ndisvike pakuti ndakunoenda kotorera munhu zvinhu zvake. Yanga iri nyaya yekusabhadhara. Ndo nyaya yatatunetsana ndiye. Handiti yanga isiri nyaya yekudi kusabhadharana. Kumusha makasiya muri mami nenzimai? Kumusha hatina muri iriko. Mamza muri kuna mai nababa? Mai nababa vakaerera nemvura. Yecyclone? Yecyclone yakaitika iyo. Ndangovanerera vanongochengetwawo nenyika. Saka kumuri vangani vemumhuri menyu vakaerera necyclone? Ndikati saka ndakabarwa ndiri 1. Saka mai akangoenda nababa zvese ndikangosara ndichingochengetwawo nenyika. Saka kutaura kunokwa hakuna guva ramai hakuna guva rababa? Handitorizivi pariri. Vakaerera kwandiri kutaura kuno. Zvakaitika imi pakatanga mvura yemamuri kupi? Ndaintoripo kunext kweshamwari yangu ndokwandaigara. Saka pamba ndaingoya ndichidya ndoenda korara kunext door yeshamwari yangu ndazongomuka ndichiona rangu arwisi chete panzvimbo paya pana mai nababa. Toenda kwasabhuku nevamwewo vakazongokwanisa kutibatsira kuti asasachema usasadini kuti vafambire kutsvagisisa kuti ichi chakaitika. Saka zvakazongonzi usachema ndototorwa ndotochengetwa kwandaitochengetwa kusvika ndatoti ndaamunhu wakutoziva zvaakutoita ndakutoziva ndei kumabasa ndakutoendawo kumabasa kwandakutoendawo ndokuzotanga kutoshandawo mukambani yandakatanga kutoshanda inonzi Zimpala. Ndatoshandirawo Zimpala yachitondipawo mari yaitondipawo ka $30 pamwedzi ndichinongera masodust ndichidaidai ndokuzosvika mukuchiwa mapuranga watotora mapuranga yaya akaudi otoenda nawo pamba kwatanga kutotema ndichitoita mapuranga angu ndichitema kusvika ndagadzira situru ndagadzira zvandakagadzira ndo matangira akatoita chimbavha changu ipapo. Kusvika ndazobuleya ndokuzosungwa kwandakazoenda koita. Handiti saka munhu ndoziva kuti prison nditi anonzi mafamily week aya imimi mhuri hamuna baba namai vakaerera nemvura ndiani ari kuya kuzokuonai muri muno musungwa? Ndiri muno munotongobatsirwawo nerehab. Rehab ndiyo inotongonibatsira kuti pakauyawo hama dzinouya dziya dzinongouya kuonawo vanhu vasina vana mai vasina vana baba ndopaanongondiisawo pagroup racho iro kuti ndikwanewo ipapo ndichibatsirwawo ndingori senhererawo ipapo nongochemerawo kwaari rehab kuti chichemo changu dai mandibatsirawo apa handinawo chakati even kubva kuhembe kuenda kusipo kwese ndo vanenge achingotitengera vachitibatsira iwo hama dzinouya idzo mamadhinisi vanombouya panapa achitibatsira ndo vanotopota vachitisponsor kuti rangarira kuti tine vanhu vari mukati. Saka ndo vanotokuigirawo usipo nematauro apa? Nematauro nezvekupfeka ndo vanototiigirawo. Ndazova muchitaura apa matools chete amuri kuda toolbox yenyu ko yatinoti iyo raw material ndazva muchinge kuti mogona kungotora matanda tingati here kana paine vamwe vane mukana wekunyatsowana miti yacho chaiyo matimbazi acho chaiwo anonga achidiwa kuna anawo anotodiwa kuti atibatsire kuti tirambe tichidzidza nezvecarpentry kuitira kuti patinobudawo panze tisiye kutorera vanhu zvinhu zvavo uyezve nematools acho kuti ndichibudawo jeri ndisiye zvechimbavha ndotangawo kutoitawo zvecarpentry ndiwanewo basa rekuita sezvo ndiri munhu arongotambudzika asinawo mai nababa kuzosvika kuti ndisungwe kuuya panapa kunga ndichishaya zvinhu zvekuti zvikwanisiro zvekundinge ndichishandawo zvakanaka saka ndikanga ndaane matools akanaka ekuti ndokwanisa kushandisa basa rangu rinoendawo mberi chimbavha chinoperawo. Saka muchibuda munonanga kupi? Ndichitobuda ndinenge ndichitoenda kogara panext door pamba peshamwari yangu ndo pandinotoenda kogara. Anomboya here kuzokuona shamwari?
yakamboya panapa kawana ainozomboya futi yakangoti atozongoona nawadini wabuda sezvo mari inotomunetsawo saka ndakangoti asezvo munhu une rudo wangoti pekugara wangobuda wangodi aupashaya sezvo masitendi ana baba angu anga angori nawo mamwewo neminda dzimwewo ndo uri kutoishandisa shamwari yangu ndakatoti ashandisa zvako sezvo ndakati ndakasungwa chishandisa ndozongoonawo zvekuita ndabuda tichitarisa nezvakaita tebho yenyu yamakagadzira coffee table inokutorirai nguva yakareba zvakaita kugadzira tebho yakanaka so kana material yese iripo ndinongodawo zuva rimwe ndinenge ndatopedza nemachairs aya material yakakwana ingoripo zvese zviripo nongotorawo one day totogadzira then ndotoendawo pamarket ndowanawo mari yekurarama saka kana yakadai so muchitengesa yapera kudai so inenge ichita mari kana pari panze tinenge tichiti is $25 ko kana tiri munomu tiri munomu kungobatsira kutaurirana kuti iwane mari yekutenga sipo kungotaurirana kuti ndopiwawo yesipo kuti ndibatsirike zvinhu zvisanyazondiremerawo ndo zvinhu zvatinenge tichingoitawo tiri munomu anditi saka mukoma tatinda muri kufunga kuti mukabuda muno mutangira papi ndo pandiri kuisawo chichemo changu kune wakateererawo nzeve kunyangwe vari kumativi nenyika dzakasiyana kuti kune anokwanisawo kutibatsirawo nematuzi okwanisawo ndibatsira ndichiri mukati kuitira kuti pandinobuda ndiwanawo pekutangira kuti musi wandobudawo panze ndisasafunga kamweya kaya kekubira wanhu kuti ndichitobudawo gedhe apa ndototi ndadini ndagashirwa nematuzi angu andakabatsirwawo nenyika ndakukwanisawo kuitawo basa rangu ndogarawo pamba peshamwari yangu ndototsvagawo pandongokomerawo kabhodhi kangu ndototanga kuitawo zvecarpentry ndokuti basa rangu riende mberi kuti ndisaramba ndichiba ndo plani yandinayo ndichibuda muJeri. Tichitarisa upenyu hweJeri wakamira sei? Upenyu hweJeri zvamainzwa nezvamakurarama manje zvakamira sei? Zvandaizwa ndiri panze nezvandakurarama izvozvizvi ndichiona kurwadza parinoita ndinonyatsa kuona kuti shuwa zvandainzwa zviya zviriko kunzi kwamandikise kunorwadza asi inini hangu ndakazvitarisa nekurwadza kwariri kundiita ndinototi ndinotenda Mwari wakatondiunza muno kuti ndinge ndichikwanisa kudzidza carpentry yandaenga ndine shungu nayo ndiri panze kuti ndibude panze ndine idea yandinokwanisa kunga ndichiita saka ipapo ndiri kutotenda futi Mwari kuti kusungiswa kwandakatoita kuti ndiuye panapa kwakatondipa futi chikora ndakatodzidza futi carpentry saka ndinotozvitenda futi kuti munhu wakatondisungisa wakandikonera bozi wakandidzidzisisa kuti ndiite chikora saka pandakatoya panapa ndakatopasawo carpentry saka Jeri rangu ini handichaone kurwadza kwaro ngenyaya yekuti ndiri mukati mwebasa ndiri kungoita carpentry saka kune umwe ndiwo ngananga wachionawo kurwadza kwaro but ini kwandiri rinenge rakandirerukira because ndotomuka ndichiita zvecarpentry saka ndo pane shungu yangu pekuti deno pandinobuda ndirambe ndiri mukati mecarpentry ndisiyane nezvekutorera wangu Jeri handifi futi ndakazodzoka futi mukati nendarifoma because izvizvi shungu dzekutoti dai naendawo panze ndinadzo but nekubudikidza kwekuti sendenzi yaunenge wakapara inenge isina kupera saka unenge uchikontinya nezvawakapara but ndichizvitarisa nemaitiro azvaakuita izvozvi nemararamiro atiri kuita ndinoona zvinhu zvakanaka handina hangu chichemo chimwe chinganyanya kundinetsa asi chikuru chinonyanya kundinetsa ndicho icho chekuti deno ndagona kuwana anotibatsira kunyangwe ndiri mukati kunyangwe ndiri panze ndikwanise kuwana vanondibatsirawo maringe necarpentry nekuti ndikwanise kutangawo business rangu recarpentry ndichibudawo ndikwanisa kuwanawo mari dzekuti ndiwakewo musha ndidzokerewo panzvimbo ndiitewo semunhu pane vamwe vanhu ndisiyanewo nekunzi hero Zimbabwe ero mazoro onaya ndo zvandoda kuedza kukumbira kuti ndisiyane nazvo kune vanenge wakateererawo kunyangwe kupi nekupi wachinzwawo kuti tatenda Mutsakana ari kutaura ari
radio panapa zuva ranhasi achinge achinditeererawo kuti vandibatsirawo pane zvandiri kuchemerawo nekutiwo hama handina maparents vakaerera nemvura vazhinji ndangosarawo ndakutochengetwawo nenyika semachengeterwa ndiri kungoitwa zvinotondirwadza mwoyo kunzwa munhu achindibvunza kuti mai vako wauya pavhista ndisina mai ndinototi deno agoro rake kuuya bcause zvakafanana nekuti ina handinawo saka ndinotorwadziwa mwoyo ndichiona munhu akamira achitaura namai vake kana nababa vake kuti ko angu achauya rii sane ndichingoita zvekuona and zvefamily week zvinogona kuitika kamwe pagore kana kairi saka nguva zhinji yako zvese zvinhu zvako ndezvekukumbira tideno ndabatsirwawo saka nguva zhinji yako kungorinherera ungonenge uchingochema senherera sengoti uri munhu asina chaanacho saka ungori zvakafanana nebhara rinongosundwa harizivi direction yariri kuenda kuti ndiri kuenda kupi ndichasvikira kupi ungoenda chete chero kwazvaitikira mberi ikoko ndokuzosvika pakuti tizopindwa nepfungwa dzatakapindwa nadzo idzi kunga tisina zvikwanisiro nemararamiro bcause ndangova kutopenga nesango kuti chero zvazvaita zvimabereka handisina ndasara ndavanherera saka ndorarama sei tombonongasadza mabhini ichibva mabhini uchidini zotodai shamwari yangu kuti ungagara uchinhongera chikafu mabhini uchirara mumashops ewanhere unozozi waba chitombonditsiura kusvika ndakugara pamba paya takutoendawo basa yakuti ngatidai ndakutoendawo mabasa ndakushanda zvakanaka kusvika pandakazoya panapa ndopanototiwo ndakarara nechitora ngarira kuti kusungwa sometimes iproblem bcause dai ndisina kusungwa pasina zvese zvandiri kusangana nazvo mukati menzvimbo ini bcause mumwe wacho wakatomborara undombosvika pakurumwa nendayo sondombokwena zotadzozeti haurariwo pedzinopera bcause nguva zhinji yako unenge uchidini uchikwena nguva yaunenge uchida kuti yo ndichamuka nguva yakati haisiyo nguva yaunodini yaunomuka unomutswa nguva yako isati yakwana yakumuka kuratidza kuti wakauya kunzvimbo isiri yako wakauya kuzodzidza kudzidziswa zvinoitwa panze kuti unge uchigona kuchengeta panze inoisi takatadzawo pachengetedza nenguva yakanaka kuti tipabate zvakanaka saka takazoyawo kunoku nzvimbo inozimandikisi ndo kwatiri kudzidzirawo zvatinenge tichingodzidza zvakasiyana-siyana kune vanorima kune vanenge vachiita zvecarpentry takangosiyana-siyana saka department rangu ndiri carpentry ndorandiri si chichemo chikumbiriso kune vari kumatini mana enyika ndicho chekuti vanokwanisa kundibatsira ndiri mukati kunyange ndiri panze kune vanonditeererawo kunyange vangafungidzira kuti ndingava ndichiita hama dzavo kune nzvimbo dzimwe dzakasiyana angatiwo munhu iyeye hama yangu anokwanisa kungoyawo ndoonawo achindibatsirawo ndiri mukati kusvikawo ndabuda vachingondibatsirawo bcause sezvo ndingorinherera isina mai nababa iri kutochema kuti deno ndagona kuwanawo matuzi ekuti ndikwanisa kushandisa ndichibudawo chiri ndisabira one ndiregetse kubira one ndo chichemo changu chikumbiriso chandinacho kumati mana enyika esaka nditeerera muzuva ranhasi pamakasungwa makamboda kutaurirana nemunhu wamakanga matorera zvinhu hamuna kuda kunzwisisana handiti iye zvinezvi ngatiti muda kutaura kwaari message yamuda kuti isvike kwaari ndeyekuti message yandoda ngoti isvike kwaari ngeyekungoti ndinotokumbira sori pane kumutadzira kwandakaita ngaandiregerero kuti pandobudawo panze tikwanisewo mhoresana tikwanise kutaudzana mune zvakanaka tisaita zvekuzonga tinotukana onguve ndindakatotadza kwaari ndakamutora zvinhu zvake pasiri pamutemo siri zvekuwirirana saka ndongokumbira sori kwaari neruregerero kana akateererawo ongonzwawo kuti mukomana ari kukumbira sori bcause kutadza ndakatotadza saka ndaakutokumbira sori kwaari patinobuda tikwanise kutaudzanawo zvakanaka tirarame zvakanaka saka ivo vanotiyo value yetimba yakamubira panguva iyoyo yanga iri mari timba yandakapa panguva dzacho idzodzo yaikosta 150 US 150 US iye akanga aine chikwereti chenyu chemari iye akanga ane chikwereti changu che 250 saka ndakaenda kotora mapuranga
enderana ne150 mapieces andakatora ndichototanga kugadzira zvindaigadzira. Ndikuona tine coffee table nemastools zvimwe zvamuri kuveza futi kana zvamunokwanisa kuveza ndezvipi? Even madraw mapanel doors nema-button doors ndinoweza neroofing timber yacho yotorufa imba zvese zvezvo ndinoita. Kubudikidza nejeri. Kubudikidza nejeri. Makatomborufa yekupi? Kunoku pane imwe yatakatomborufa iri kunzoko construction. Kwatakatomborufa ikoko zvikatoita. Muri vangani vari so far muproject yekuveza? Tiri 2. Mumwe wangu achapindawo achitaurawo zvimwe zvacho zvaanozotaurawo zvaanenge achitaura mune zvandasirirawo achapindawo achinyatsorowa nemo. Tichitasa pahama dzenyu ndazochiti amai nababa vakaita mungatiri munedzikuna kunge mine dzimwe hama dziripo mukati medzinza rekwenyu asi dzisingazive kuti mukomana ndokwaari? Dziripo dzimwe dzandakangokura ndichingonzwa kuti kuna nhingi ari kwakati nekwakati, but since ndikubva pandakasungwa handifungidziri kuti vanozviziva because pandakasungwa vanhu vazhinji vanga vasingatarisiri kuti ndichanga ndiri panzvimbo ine. Vaingoti hainyaya ichangoperera muraini, saka yakangotadza kutopera yobva ndatoya kuno. Vamwe vari kunana Harare, vamwe vari kunana Mutare, vamwe vari kunana Bulawayo, vamwe vari kunana Bvumbura, vamwe vari kunana Ruwedzo, saka havatozivi kuti ndiri kunoko. Saka ndangosvika pangozotopindawo panapa kwatongoraramawo upenyu hwandaingorarama ndiri panze wenherera ndowandorongorarama futi ndiri panapa. Kutongobudikidza nerehab ndoinotombopota ichindidzora mumwe macho kuti usanyanyofungisisa, usanyanyofunga zvakawanda, zvinhu zvichadini zvichanaka. Saka ndo chichemo chanacho kuti kune hama dzinenge dzakatoteererawo sozive kuti tapinda mutsakana ari panzvimbo yakadai akwanisawo achiwa ndibatsirawo nekundionawo kunyange nedzisiri hama dzangu dzinokwanisawo ndiyeupawo ndiri pakati penzvimbo ino kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Because nguva zhinji yangu yese ndakarara ndichifunga maparents angu kuti shuwa mai nababa vakaenda ndisati ndakura izvi ndatokurira mujeri because ndakasungwa 2019 up to now ndiri muno ndobuda 26. Saka jeri racho rinondirwadza because ndakapinda muno ndichitori mwana mudiki 18 years. 18 years. So far izvizvi ndaakushandirawo zvekuma 26 years ndiri mujeri. Saka zvinondirwadza. Zvinondirwadza mwoyo ndichifunga nemarangariro andinoita kuti ndinopari panze zvinhu zvangu zvaindifambirawo zvakanaka. Handiti maita basa mukumatateni muchine zvimwe zvichemo here kana mamwe mashoko amungada kunditaurira basa ranhasi? Chanongokumbira chete ngechekungoti ndinongobhabhaisawo ndichiti kana ndarangarira nezvekusungwa kwangu ndinorwadziwa. Thank you my lord. Handiti mavanzo mukoma tatenda hanzi ndikarangarira nezvekusungwa kwangu ndinorwadziwa. Mukoma tatenda vakapinda muno mujeri vaine makore 18. Mhosva ndeyekuti vakanga vachishanda kumunhu wavaishandira munhu uya ndokusavapa pay yavo kupera kumwedzi. Ivo ndokuzofunga kutora timber yemuridzi wekambani ndokutanga kugadzira zvinhu zvavo. Muridzi wekambani akati aya wandibira ndokuvasungisa ndokuzouya muno vakaya vaine 18 years. Pamusoro paizvozvo mukoma tatenda inherera havana hama. Amai nababa vakayeredzwa necyclone. Munoiziva cyclone yakaitika kuchimanimani ndiko kumusha kwavo kwachief Chikukwa uko. Saka vanoti upenyu hwavo ndehweunherera uye zvakare vari muno mujeri havana kana hama yavo iri kuvaona. Vane dzimwewo hama dzavakanzwa nezvadzo dziri kwaMutare kana kwaHarare vasingatozive kuti vari muno, asi vanongoti kunyange zvazvo vasingazive kana kuti vaakuziva upenyu hwandairarama ndiri panze humwe chete nekuti hama idzi dzakanga dzisingauye kuzondiona zvokuti handinyatsoziva kuti dziri kupi. Asi chikumbiro chavo ndechekuti
ndave kugona kuveza jeri randivandudza. Hongu kuveza ndaiveza, asi pane zvimwe zvandakanga ndisinganyatsogona, asi iye zvinezvi mukatarisa coffee table yandakagadzira, mukatarisa mastools andiri kugadzira, vakatiwo zvakare vakugona kana kutorufa imba nekugadzira zvakare mawardrobes, asi vati chikumbiro chikuru ndechekuti ndipeiwo matools ekushandisa, matools avanogona kushandisa vari muno, matools avanozoshandisa zvakare vabuda muno, mukuti upenyu hwavo hugoendera mberi vachigadzira zvinhu zvavo vachitengesa, vasingatore zvinhu vasina kupiwa, nekuti vatokurira muno mujeri. Sekutaura kwavo vari kubuda 2026. Kana muchida kuvabatsira, get in touch neChipinge Prison, vanokuudzai kuti mukoma muvabatsira sei. Ndiri kuno kuChipinge Prison pazuva ranhasi, ndoti bye bye. One day kuigadzira. Saka inenge ida pranga kana kuti danda rakakura zvakaita sei? Ya, inoda ma 114 mapranga nebrandering ndo rinenge richidiwa apa. Vandoshandisa ndozocheka ndopapa then ndowesa then ndozovhanisha. Apa kuvhanisha titori mujeri sofa tinokwanisa kushandisa shuga. Unoita sei? Toinyika mvura tozoshandisa nezvipolish bichana zvatinongosanganisira tototanga kutovhanisha kuti chitsvukire kusvika pashare. Saka shuga inenge ichibva kupa isi renyeti yamunofanira kuchinwana iyi. Ya, shuga nongokumbirawo kuvasekuru vanongokumbirawo, but pari panze ndinokwanisa kushandisa vanish yacho. Saka muno mujeri tongoita zvokuti zvitsvukire zvikwanise kutengwa tiwanawo sipo neini. Handiti saka inenge ichiita mari? Ya, iyi sturi iri pari panze inoita $5. Okay. Handiti it's $5. Alright. Handi pamatools apo ndikuona pane then ichi ndo mbezo yacho, nzai danda racho. Ichi ndo mbezo yacho. Mbezo yacho ndiyo iyi yandoshandisa. Then danda iri ndo rane ndichiweza kusvika laita flat. Then ndorirowa kuseri nekuseri danda iroriri. Then ndopedza ndobva ndatora futi so iyi ndo yandoshandisa ipapo. Then ndobva ndaricheka panapa neuku ndobva raita size yandiri kuda. Then pasize ndinenge ndakushandisa tape measure. Tape measure yangu ndo yandichashandisa kupima ndiyo kusvika pandiri panenge ndichida apa. Then ndobva ndatora size yangu yepiece yangu yedanda ranenge ndichida. Then ndobva ndadzora ipapo ndobva ndagura. Ndapedza then apa ndichashandisa kulohama. Kulohama yangu iyi ndiyo yandichashandisa panenge ndakudini, ndakurowera sturu yangu iyi, ndichirowa sturu yangu kuti ndikwanise kujoinisa majoin angu ese anenge ndichijoina. Umu ndinenge ndamotisa ndashandisa chimwe chimotising join chandoshandisa kumotisa ndicho. Then ndobva ipapo apo ndaweza ndo pandozogadzira table panozobuda this table. Then tabudisa this table tozogumisira nerimwe buranga ratinobudisira. Buranga racho ndo puranga riri kuseri riri pasi rinenge richinzi brandering. But zvinhu zvinenge zvichifambidzana zvakakwana kuita apa hapana matools akakwana. Panzvimbo yechi panofanira kunge pane plane, but ndochinja ndoshandisa ndiri plane yakusunda ndiyo. But manual ndinoweza neizvi ndo manual yandoweza. Saka dombo ndazongonyara zvangu kusvika naro. Dombo ndo rinenge zongobatsira kuti porisha kuti zvisabaya. Ndo zvinhu zvanenge ndichingoshandisawo ndiri mujeri kusvika ndabuda jeri rangu. Saka chitaurai matools acho ese anofanira kunge achishanda apa, musingati ndazoziya. Amunyatsonzi kunzi uri kapenda akakwana. Matools anofanira kunge uinayo ndaenda. Panodiwa one tinoti tape measure. Tape measure dzakasiyana. Pane length iri yamunoda kana kuti munongoti chero yava iri tape measure yakareba. Chero tape measure yakangoya yakadai. Then boya saw, boya kulohama. Then boya plane. Panenge pauda plane. Then ne clamp yekubata mapuranga. Chinobata mapuranga chacho 1 meters. Clamp inenge iripo. Then ndo zvinhu zvakanyakosha nebaby grinder. Baby grinder kadiki tumagrinder tudiki tuyacho ndo tunhu twakanyakosha, ndo runozokwesha apa kuti tisashandisa dombo
ndoringira kushanda ipapo ndisingachashandisi dombo ndo chikumbiriso chandonyanya kuda kubatsirwa nacho muzuva ranhasi handiti kune matimano enyika anenge akateerera handiti pesi patangapingisira paipai manga muchiti muri kuda matools aya kuti muzoshanda ndishande nawo ndiri mukati nyangwe ndabuda mabuda ko ngatiti pazoya mumwe munhu ati tatenda zvandanzwa kuti uri kubuda 26 ndachiti kana ukapedza uya ushande kukambani kwangu ushandisa matools ya zvinhu zvinenge zvakanaka but angu anozonga achingodiwa esakapinda unoziva kuti weekend pamwe unozodzichi ndomboitawo off kuti ndisafunga yekubira munhu ndinge ndine izvi zvangu zvanokwanisa kushandawo nazvo kana ndikadainzwa kuti tatenda uya umborufa apa uya umbodai ndotomhanya nekabhegi kangu ndichienda ipapo ndichienda kunogadzira zvinhu zvangu ndo chikumbiriso chandinokumbira kuti kuna vanenge vachingondoonawo kuti tatenda ari kuchemerawo kubatsirwa nezvinhu izvi chete kuti akwanise kuenda mberi kunyangwe kuna ane malogs timbers akadai neaya anokwanisa kuya nawo mapuranga acho kana malogo acho tokwanisa kungotsemura togadzira matimbers edu toshandisa pacarpentry yedu yatiri kuita zvese izvo tinenge tichingokumbira kune anenge ari kumatimana enyika dzakasiyana siyana kuti deno adini agona kuuya achitikwanisa kutibatsirawo nematimbers nematimana enyika kuti tikwanisa kubatsirikawo kureva kuti even vanogadzira ivo macomfortable vari kuda labor vanogona kukwigirai zvinhu zvacho zvese imogadzira mozoirana kuti material nematools ndezvako isusu labor tokugadzirira utibhadhira mari yakatotora zvinhu zvako zvanaka handiti aya zvinoita zvese kana washandisa ceiling board inonzi ceiling board chinoita futi kunavisa pamusoro apa tisina mapuranga tokwanisa kungoframe board toisa ceiling board pamusoro zvinoita futi kuna anokwanisa kuona maceiling board ichichi zvese zvinongoita handiti aya maita basa mukoma tatenda ndo chikumbiriso changu chikuru ichoto anokwanisa kungotibatsirawo kana nemari chero chii kuti ndikwanisewo kurarama ndiri mukati menzvimbo ine because ndingori munhu ari kungozamawo kubatanidza kuti ndiwanewo kurarama saka ndinonyanya kukumbirawo kudi kwaari kuti dai akwanisa kutibatsirawo pane zvatiri kusanganawo nazvo ndiri mukati menzvimbo ine handiti aya muri Zimbabwe ndeiziva kuti vanhu vanotambanudza maoko ende munamato wenyu ndoziva kuti wanzwikwa kupindurwa inguva pfupi regai tinotaura kuvanhu tinonzwa nemazuva ari kuteera kuti minduro ino yaichiti chii asi ndinovimba kuti pane vaviri kana vatatu vanotosvika panzvimbo ino vachikubatsirai zvinotendwa vanokwanisa kungotibatsirawo kana even hembe maworksuit eyelo iwawo andakapfeka trousers nebhutsu dzacho dzekungoshandisawo kuti ndisakuwarawo ndiri mukati menzvimbo inoyi ndingobudawo ndichingorangarira kuti ndiri kuchengetwawo nevabereki because handina kana mai nababa vanokwanisa kundichengeta saka even kune nyange wakwanisa kungondichengetawo ndiri mukati menzvimbo ino tongobatsirana tichienda mberi tichizongogadziriranawo zvinhu kunyange ndabuda kuti muri kundishengetawo zvakanaka ndokugadzirirawo izvi ndinokwanisa kuzongoitawo chido chakadaro saka bhutsu munopfeka size 7 handiti bhutsu yandopfeka handiti aya pakanaka mukoma mukatozvitarisa even nyangwe kuna ari kuona ndo bhutsu dzandokwanisa kunga ndichipfeka ndichitosona ndinogadzira ndega idzi bhutsu idzi itaira ndototora ndotocheka ndotogadzira ndega sezvo kundishirangarira zvaita baba vangu vaisonera vanhu bhutsu saka ndenge ndichingorangarira ndichitosona ndega bhutsu iyo ndichitogadzira kusvika yaita bhutsu yekutopfeka ndo bhutsu yandiri kutopfeka kubva sinzi ndakasungwa ndonge ndichingosona iye yamweka ndodini yarapera tairi yandorasa ndotenga ndoisa imwe ndoisa iyo ndo zvanenge ndichingoita ndiri mukati menzvimbo ine alright mukoma zvinhu zvakanaka ndatenda hangu Jehovha Mwari makanaka munonzwa kuchema kwedu tikakutsumai nyaya dzedu Jehovha Mwari makanaka baba munonzwa kuchema kwedu tikakutsumai nyaya dzedu minduro iriko kumakore munouya rine wemakore takangomirira kumakore izeivo tandiyezera minduro iriko kumakore munouya rine wemakore
ndineta kumunamata minduro yenyu inouya riniko ndinzaiwo pandinonamata imi Mwari minduro iriko kuna Jehova unouya riniko makore kumakore haleluya ndinzaiwo tanira ndanata mwana wenyu ndinatema Jehova unouya Abraham na Sara agagara hiyo yakareba azina mwana Mwari wakapindura Abraham na Sara agagara hiyo yakareba azina mwana Mwari wakapindura imi Mwari hamazaka kundikana kuzondiona ndiri muno musunga ndinze iwo pandino namata imi Mwari indiro iriko namata Jehova kundikana kufamba panyika ino nasi uno vanatavane vanza iwo pavanonamata imi Mwari takakundikana kufamba panyika ino nasi uno vana vanotamba vavane iwo pavanofamba imi Mwari takakundikana kufamba panyika ino nasi uno vana vanotambura vanza iwo pavanonamata imi Mwari minduro iriko kumakore Abraham na Sara
Chipinge rehabilitation. Anditika chona chikona chakadai so munosarudzana here kuti isusu tinogona kuimba kana kuti uye member yekwaya zvinofamba sei? Wanonyanya kana kupindura right. Zvatoita nezvoti takadai so kana one akava netalent yekuti anoimba tinomupa nguva yekuti aimba obva abudisa chipo chake, then kana pasina tichingoshandisa vanenge vagara vachiita sei vachingoimba iwa tomashandidzira ndichitotsa painform zvakamira sei? Mune inform yamunoshandisa here kuti ndo yatinoshandisa kana mune matypes mangani inform inobva kupi inouya sei kuchikwa? Mainforms tine mainforms akawanda, tine about 2 so far atinawo mainforms. Mazhinji toita zvokutopohwa turi mukuchaura kwatoita ikoko, then vanhu vatipowo nezvipo zveshe zvemainforms sekutopfika kwatakatoita. Vanongoona dzimwe dzadzo dzangosiyana, umwe neblack, umwe nebrown, umwe nechii, inewo dzisina kuzonyatsokwana kuti tese tikwane inform. Saka chikwata chenyu chinowanangana kana kuti pamunoti kuti timu yese yakakwana nhamba yevaripo izvi ndozvati vamwe vanouya vachibuda. Saka nhamba yamungati hai ndo nhamba yatinayo. Izvi ndiri kubvunzira kuti kana pane mumwe munhu anogona kunge ari kunzoko ambada chikwata chechi chida kuchisonesera uniform kana chida kuchidhonetera matisheti aya ndikuendesa matisheti akati panhamba pamwe chete sekwaya segroup 70 vatoripo so far vatoimba nawo 70. Anditika reapo yaiapa tinzwe nezvechikwata. Chikwata ichi chinongoimba chete here vari muno mujeri kana kuti pane zvimwe zvinoitika? Right, chikwata ichi chinokwanisa kuimba chiri muno mujeri, asi hatigumiri ipapo. Tine machechi atinoshandidzana nawo anouya achishumira nesu. Dzimweni dzenguva kana vaine ma-events ngati kumusangano wegore vanotida nawo, tinonge tichienda ikoko tichikwanisa kunge tichishumira nawo. Vakomana vanodanwa kumachechi akasiyana siyana muno muChipinge. Saka hazvititadzise kuti chero tikadaidzwa kunze kweChipinge titadze kuenda isu chimbokwanisa kubuda navo kuti nge tichienda kunze vachinoshumira nevamwe. Ngatiti munhu ada kuhaya Chipinge Prison Choir zvinofambiswa sei? Izvi zvinofanira kunge zvichiitika. Right, vachida kuhaya Chipinge Prison Choir vanotikwanisa kutibata panhamba yatinoshanda nayo pano paprison inova 0771 905 kana 0773 996 411. Vanotibata ipapapo tokwanisa kunge tichitaurirana kuti vanotida kupi, vanotida musi upi uyezve nguva ipi, because sekuti vakomana vari kurarama vari muusungwa tine nguva nemisi yatinotendero kunge tichiita se tichibuda navo. Tine nguva dzatisingatendero kunge tichizonge tichinonoka tiri kunze nawo. Anditika ayo mazvinzwira nhamba kana mchida kuhaya chikwata chepano Chipinge Prison Choir fonai panhamba dziri kubuda pascreen, nhamba dzataurwa naofisa zvakare. Mohaya chikwata munakidzwa navo vokutandadzai vari koko. Iye zvinezvi zvikaiti vasiye vachitipa kamwe kambo kekupedzisira, asi chikuru ndechekuti vahaye movabhadhara vowana cheuviri. Asi kana tida kudhoneta mauniforms dzingave boots, unoziva kuti kana vachiimba toziva kuti pane matenisi mamwe anenge ari akangofanana akanaka, ndiwo yumukana. Chikwata chine vanhu 17. Nhamba fonai panhamba idzi mutaure nevakuru veChipinge Prison, muhaye vakomana muswera muchitandana navo. Iye zvinezvi zvikaiti vasiye vachitipa kamwe kambo kekupedzisira. Vakomana vakwamura. Mama nasarenda, hallelujah, nasarenda, nasenda. Mama nasarenda, mama nasarenda, nasarenda, nasenda. Mama nasarenda, mama nasarenda, hallelujah, nasenda. Ini nasarenda, mama nasarenda, nasarenda, nasenda.
ndaimbowa mumwe wavo nasenasarenda nyika eno inorema yakazara vanoponda ndaimbowa mumwe wavo nasenas ikaeno inorema yakazara vanoba ndaimbowa mumwe wavo nasenas yakazara vanonyeba ndaimbowa mumwe wavo nasena zvamuri kuona nyika yakadai so nyika iyi ine nharo hapana angakwanisa kuidzingirira nyika yakaibata iyi hapana angakwanisa zvekuita kuti zvemakwikwi nenyika akaigona zvamunoona tiri pano kudai so taitombovawo vamwe vaishungurudza vanhu panze taiva vamwe vaibira vamwe panze mumabhawa chaimo chaimo nezvifeve manga musingatigoni kuedzerwa tirimo asi zvamunoona takadaiwo so mabasa ese akaipa tasarenda kusiya hanga chii chaita kuti tisiye inhau yokuziva Mwari hatingararami tiri musvi chivi hakuna kwachinotisvitsa zvese zvakaipa tasiya saka zvamuri kuona tese takadai segurupu kudai taitombova vanhu vaishungurudza vaitonetsa asi nekuda kweusungwa manje vanhu vakazoziva Mwari kuti tikaramba tichiita mabasa aya hakuna kwatinosvika. Mwari ndiye mupi wezvese. Mama Nazareth, Mama Nazareth, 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 Komori ya Zimbabwe tena kombera mumwe Komori ya Zimbabwe tena kombera mumwe Komori ya Zimbabwe tena kombera mumwe Komori
yezimbabwe tinokumbira mumwe mukana vumburi yezimbabwe tinokumbira mumwe mukana vumburi yezimbabwe tinokumbira mumwe mukana